Ichokwadi. Munoona kuti vanhu tikarasika muono wekuandastenda maprocesses tinopedzisira taakurasa inonzi kurasa ningirikini mvura nemwana wageza mwana wobva warasa nemwana wacho nokuti vasviba. Zviripo zvakasviba, yes, tiri kuziva kuti pane kusviba kuripo, asi kuti zvinhu zvese process iri papapa yakachena. Tese tiri kuziva kuti kusadaki kwacho kune makakatwana. Ndiani asiri kuziva zvinhu izvozvo? Ndiani asiri kuziva kuti kunotori nokurwisana kuri kuitika kusadeki? Sadeki ine vamwe vari kuti vaakusaidhi raMnangagwa, kune vamwe vari kusaidhi rechokwadi rakamirirwa neCM report yakabuda iya. Tese tiri kuzviziva zvinhu izvozvo, but vamwe vati tiri kuti afanenge tisiri kuziva. Dai process yakanga yatangwa paipa dai yakaprocesseka, Mnangagwa akabvuma kuya patable yokutaurirana kuti alright, zvadai toita sezvakaitwa naMugabe time ya 2008. Mugabe zvaita sezvakaita akati come let's talk. Ndo zvaifanira dai zvakaitika. Come let's talk. Pakutaura kwakaita ndo pakabudisa GNU. Saka paipa ine zvinhu 2 or 3 zvaifanira kuitika paipa. Dai Mnangagwa akaagree to talks. It's either we're going to, even Chamisa maybe was going to be forced into GNU yaanga asingadi, nekuda kwokuti hatisi kuziva kuti talks ndo zvaizobudisa here, kana kuti paingonzi let's just go for a new election, kana kuti the process yacho yaigona kunzi parikudiwa kunzi paite inonzi interim government, hatiziva kuti yaizobudise chii kumberi. So those processes, there were 3 that were outstanding that they could bring something out, of which ED blocked those things, blocked those processes. But let me tell you one thing, hakuna chisingasviki. Ndo chinhu chechokwadi ichocho, hakuna chisingasviki. And one other thing chandada kuriminda maZimbabweans ndechekuti violence inotaurwa nevanhu kuti ngatitei violence inosounda very good, but regai ndikudze chiyakashatira. Ndiani chief and commander of the army? We know that is ED. Zvinoitika paipa ndezvekuti totaura zvinhu zviri paconstitution zvokuti pakaitika violence zviri kuitika kunonzi kuKenya zviya. Do you know kuti government ikadzimara yakuti state of emergency army rule, zviri pamutemo, army inenge yakutotonga, and anenge ari chief in commander ndiani? President. Saka those things vanhu hatisanyanya kuzvitarisa kuti zvinoti leader into what, and tinoita kutaura zvinhu taidzosera papower zviri constitutional tikaita izvozvo. Saka musafunga kuti Chamisa munhu akazungaira, munhu uya munhu akachenjeresa. Dai maiziva kuti even Tsvangirai chaiye akanga akutya uchenjeri huna Chamisa, ndosaka makaona kuti paipa ugeneral secretary Chamisa akatondoriga kuti Chamisa asaende, Tsvangirai akatondoriga kuti Chamisa asaite secretary general, akaisa Monzora, nenyaya yekuti anga kuziva kuti pfungwa dzine mufano uyu dzakanyanya. Saka ndoda kukuudzai maZimbabweans, tine mutungamiriri akapuwa uchenjeri. Ndo pane mwe ndakamboona ngwano zuro chinzi vanoti akazodzwa nani? Akazodzwa naMwari. Hakuna munhu anozodza kunze kwaMwari. Chamisa akazodzwa naMwari uya, whether you like it or not. Ndo chokwadi. That prophecy yawimbo yaya is going to be fulfilled. Kana zvimwe zvese zvakambozadziswa kumashure uko yakaitwa 1956, zvimwe zvese zvikazadzikiswa, Mugabe akazotonga, akanga ine zita rakaprofitwa, zvikaita saizvozvo akabviswa nemauto. Ose maprocess manhingine maevents akaitika akazadzisa prophecy yakanga yakaitika before 1980. Tinoramba sei kuti ndo phase yatiri? Let's believe and trust kuti where we are going, no one will stop the mind of God. No one got the capacity to stop the mind of God. And this is going to be attained by this generation. We are going to see a free Zimbabwe. Gutsa ruzhinji yakaprofitwa 1960, 1956, it shall be seen by the people of Zimbabwe. Believe this, you see it. Kutanga chada kuti vanhu tinyatsonzwisisa ndechekuti tose tiri kuziva kuti politics dzedu dzemuZimbabwe dzakamira sei. Ngatimbotorai for example petakaenda paelection yatakabva kuenda yaAugust 2023. Remember kana uchienda kuelection you'll be basing on the team yawinayo, kuti team yandiinayo ndio ichange yakamira to strengthen the structures and everything in order for us to win election.
We can also go back to 2018 when the same thing election came. You'll be based on the team that you are working with. On the 2018 election, we know that our team, our champions, they took the case to the courts, believing that we have every information that was needed in order for the case to be proven, only to find out that the team that you thought you have, they said they are selling you out. How did this thing came out? It came out when Komich himself came to the public to say we were not sleeping, we were sleeping sleepless night, planning to stop Chamisa. It tells you that Komich was the campaigning manager of President Chamisa in 2018. Yet they were sleeping sleepless nights, planning to stop Chamisa to get to State House. Now we move to 2023. Forming the team that he already left, those who thought they are corrupt, they are compromised. You now have those who pretended to be on your side. We saw what happened. They came out to the light that these people, they never be on our side. I'm trying to narrate this for someone to understand that I know some people are saying you must be quick to put things, we want to know where's the way forward and all that. I want you to take all this into consideration to say, if all these things happen to these people whom we thought they are for us, whom we trusted with everything in us, even President Chamisa was trusting these people, thinking that we are going to obtain our victory with these teams. And you saw what happened, that these people, they were sellouts. Now people were pushing him to rush to form a party which is going to be quick. I don't think we should have that mind of saying he must do it quick. We must wait for him and trust the process that is taking. Why can't we see that we were in danger with these people that we surrounded our president? Now that everything is on light, that these people, they were not for us, and he's putting things together for the best of the interest of everyone here. Even SADC itself, they said we are putting things in order to resolve this problem. This problem is not only Chamisa who's doing it, and the issue of SADC, it's not Chamisa who's supposed to do much about it. This is SADC organ which pronounced the unfairness of the election, that they were fraud. And they said they are going to put all measures to correct it. Chamisa was a player, Mnangagwa was a player. So if you are a referee, the match was abandoned and called that this was no winner, it means there must be a rematch. So in order for a rematch to take place, there must be organization that took place to organize that match to happen. So we know what is happening. So we must stop pointing fingers and blaming, and at the end topedza vanhu simba. Hama dzangu, ngatisapedzane simba, ngative nemuono uri beyond zviri paground. Muono wedu ngauve wekuti if you were you Chamisa today in his position, what were you going to do? Were you not going to try to make sure that whatever move you are going to take is a decisive move? You don't want to take a move that is going to be definitely fail. So for now, we know that the move that President Chamisa is taking now is a very decisive move, which is going to guarantee the victory. Because the two incidents which I pointed to you, it was failed because of the people surrounded. So today we are in this, and we know where we are going.